Greetings, pachivhitivhiti chedu Zim HD apo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe iri. Nhasi ndine leaked audio yandinayo pano yandoda kuti muzvinzwire, munhu wese ateerere azvinzwire kuti zviri kufamba sei, kuti chii chiri kumboitika munyika yeZimbabwe. Isusu hatifariri kuti tikupei maspice kana kuisa Colgate pakati pechingwa. Aiwa, isi tinofanira kuti tikupei nyaya uzvinzwire wega tisina kuisa maspice. So inoda kuti uzvinzwire wega ndisina chandabvisa. So ndanga ndichitaura ndichiti, unfortunately paita call yakata the voice message. Ndanga ndichiti panyika pano vanhu vese vanoziva kuti paumambo, pamasimba nepakutonga nepakukurumbira hakuna umambo hunokunda hweBritain. Wakakurumbira kunge umambo hweBhabhiloni yekwa Nebhukadhinezaria. Wakakurumbira kunge umambo weJupiter. Zvino umambo hweBritain panguva ino wakakura kupfuura umambo hwese hwemaChina nemaRussia. That is why everyone wants to be British citizen. Umambo hwao. Now, I want to shock you. Ndati, Jehovha vachisika denga nenyika, vachiunganidzira pfuma zhinji yemaresources munyika yeZimbabwe, idesign yekudenga. Vanhu vatema veBlack African vemuZimbabwe, mweya mushando wauya une zviratidzo zvawakapa pavari, vakapedzisira vaimba nziyo yokuti umambo hwedu ndehwedenga, uyedzani neumambo hweBritain, uyedzani neumambo hweBritain, uyedzani neumambo hweBritain. Umambo hwedu ndehwekudenga, uyedzani neumambo hweBritain, uyedzani neumambo hweBritain, uyedzani neumambo hweBritain. Umambo hwedu uri mudenga, uyedzani neumambo hweBritain. Hosanna, Hosanna, Mwari Hosanna, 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 Hosanna. Now, vapostori vachiimba nziyo idzi havana kuziva kuti zvinhu zvavari kutaura izvi zvinorevei. Zvinoreva mazwi ekuti kunyange Zanu PF yakaenderera mberi nokupwanya nokupisa nyika yese. Let's put for example that unonzwa vanhu vachichema vachiti vanhu vaba nyika yese yaparara yadii. Zvavakaba kana takuzvisa kumapercentage, I think it's 0.000000. Amina kuti mazero mangani. Zvekuti kana nhasi takadzinga Zanu PF yemabumbwa nemanyasa, tikati aiwa nepfuma yamakaba yemari yakawanda hatisi kutora, torai mabhiriyoni iwayi nematrange egoridhe nemadiamonds amakaba, torai. Handiti ndo zvamaida, ndo zvamaida kuba. Makafungidzira kuti munopedza maresources aMwari, torai kama magold nemadiamonds nezvamakaburisa munyika. Isu taungotora mapurazi edu, taungotora land yedu, takutangira pazero. I would like to tell you something. Within a space of 5 years, vanotanga kunyara mabwini wose nemabumbwa nemamoziremaya
vanotanga kunyara chaiko chaiko. Vamwe vanozvisungirira to commit suicide. Vamwe vanotanga kuuya vachireurura vaona umambo hweZimbabwe kuti hwakagadzirwa kubva kudenga. Nyika dzese dzakakurisa vana China, dzimwe dzinonzi dzine magreatest GDP per person kudii, dzinouya muZimbabwe sezvavakaita panguva yaMambo Solomon kuuya kuzoona kuti hendei ndakanda simurandakadzi weEthiopia unonzi, I'm not talking about fiction panapa nepropaganda, unonzi wakafamba wakati hendei tinoona umambo hwaSolomon unoshamisa. Ndakakutaurirai kuti kubva pakuparadzwa kwevanhu nemvura vaita upombwe kusvikira panguva yakavakwa temberi naSolomon pane 937 years. Madzishe ose nyika yese vaiti toda kunoona umambo hwaJehovha hwakaita panyika yekwaIsraeri, kunyika yeJudhea, pamakomo eMoria, pagomo reZioni. Muri kunzwa? Now zvandoda kuti ndikuudze izvi ndikuti Mwari wakatipa ma-endless everlasting resources. Zvino akamavhara iye Mwari, akamafukidzira kuti vavengi vedu vasamaone kudzambara kana vabviswa. Zimbabwe, kana muchida kuti Zimbabwe iende panzvimbo yayo, bvisai mabumbwa, bvisai mabwini, bvisai marudzi aya, kusarei mimi varidzi veZimbabwe muone zvinoitikwa naMwari naJehovha. God is a great surprise for you. God in heaven. Saka musazvinetsa kuti nyika yaparara yadii. Aiwa, vanozvinetsa ndeavo vasingazivi zvakanaka Jehovha zvaakagadzirira kune avo vaanoda. That is grace. So makanzwa tichitaura pamusoro the guiding glory of God, tinenge tichitaura izwi riri muhutatu kana zvitaurwa nemuchirungu kuti God given grace. Mukuzvinzwisisa? Kana tichitaura tichiti the guiding glory of God yatiri kufamba nayo, tinenge tichitaura mashoko matatu anoti God given grace. Hakuna nyika yakapiwa nyasha muAfrica kudarika nyika yeZimbabwe. Iyei Mwari wovarungwa, Jehovha wokudenga, andizivisa zvaari. Ndamuona Jesu, ndakaramba ndine chigumbu pakadzika pemwoyo wangu, ndakati aiwa, it's not fair kuti Mwari anosika vamwe vanhu vari maChina, vamwe vanhu vari varungu, vamwe vanhu vari vatema. Zvofamba sei? Saka chinhu chandisindambobvira ndakanamata kuna Mwari nokuti ndandine kutsutsumwa zviri deep inside. So I had something against God, deepest. Now ndakange ndichibva, munoona kuMidlands kana uchibva kuEmpress, along the way unodarika panonzi paHove patownship, then wodzika worwa makevi, pane rwizi ruhombe runonzi Munyati. So rwizi urwu, it's a big river, rune ma-islands. So pakati pacho apa those islands I just crossed, ndakakwira pachikomo ndobva ndanonamata. As a young man, I was 21 years, right? 22 years precisely. I was 22 years, yeah, 22 years. 1, 2. I was 22 years. Ndobva ndabiwa, ndakatirega ndimbozorora panapa, and I was caught up into the vision. Ngirozi kwakauya ngirozi mbiri, 2, kwete kuzotaura neni, to address this issue.
ndo pandakaona ngirozi yeblack yemunhu mutema ane ganda dema nebvudzi dema rakamonana riri remunhu mutema neyemurungu. Asi the nature and the quality yeganda reblack rekudenga nebvudzi reblack rakaunyana rekudenga rinopfuura remunhu mutema wopanyika. Ndo pandakati saka zvinhu zvese zviri panyika mufananidzo wezvekudenga nai. Ndobva ndaona kuti ganda remurungu wopanyika nebvudzi rake ratinoti revarungu arienzaniswe neganda rengirozi rekudenga rengirozi dzevarungu nebvudzi reku zvakatosiyana. It was a glorious black person wandakaona wengirozi yeblack and a glorious white angel inopfuura ganda revarungu repanyika. Zvinhu izvi zvakafanana. Dinuyo. Now, reading the history of other prayer warriors, there was a time a prophet called William Marion Branham, okwa America. He would most of the time see an angel yemunhu mutema iye ari murungu. So why did God send him angel yemunhu mutema murungu? Akanga ane kaspirit kekuda kushora ganda revanhu vatema. Ndo paakatendeuka kuti ndandiri wrong. So every messenger yatumwa naMwari kwaari, mostly it was that angel which would appear to him. Iye akataura kudaro. You see how God does things. That is God. So now we iripo subject ndiye kuti ushene humambo hweZimbabwe kunyangwe mabumbwa nemanyasa tikatoona kuti makada kubaka muchitakura ipfuma mende nayo kumusha kwenyu, they will be shocked. So Zimbabwe nawo iripo haisi yekuti tikuda president mumwe tikuda chichi aiwa. Zviri kudiwa ndezvekuti ndatizive ipatakamira takatarisana naMwari pamusoro penyika. Saka makanzwa ndichiti ndatifambe ngatifambe. Gore jena rakamira we stop. Gore ramoto rakafamba neusiku we walk by night. Gore jena manguva masikati rakafamba tinofamba. Rakamira we camp. Rakasumuka we resume. Rakamira we camp we stop. Rakafamba tinofamba. Tinofamba na imika iri. Panzendo dzose, panguru dzose, pakufara kose, pakuchema kose, tinaye Mikairi. Munomuziva the archangel wokurwa nedhimoni rinonzi Satani. Iyeye ndiye ari kufamba nesu. Kana makadai nyukwenda kuma political parties endai Mikairi hauye. The reason why this movement is not a political party, it is because tinogoita political party ipiko tina Mikairi. Iye Mikairi ndiye political party yacho wekudenga. Tinoidi political party isu tina Mikairi. Tinaye Mikairi. Pane pamakanzwa kuti vaIsraeri zvino vakabva vaita political party kuIjipiti kuti vabude muIjipiti vaIsraeri. Pakasvika Moses akati aiwa hazvisi kudiwa political party tinaye Mikairi. Ndo vakafamba naye. Pane pamakazombonzwa Joshua akati zvinobva pana patakugadzira mapato emapolitical party. Vakatongoti aiwa kati tinaye Mikairi. Ndosaka tiri kuti tiri vanhu with God given grace. Chete. Hazvidi political party kuti hanzi ndiye muno register Muhammad. Aiwa tati Zanu PF hatichadi. Mabwidi akazara muparliament aya. Haatyi Mwari. Vari tone mhosva dzakakurisa dzokutuka Mwari. Imi muri God bless Zimbabwe. Muchinamata. Ava vachituka. Imi muchinamata ava vachituka. Vachituka nemiwofu. Ndati mukuzvona. You can't escape this. Saka tite zvepropaganda. Tinoita zvekusvinudzana. Vari kuti Zimbabwe taipedza isu mabwidi nemabumbu vari kuti Zimbabwe taiparadza kana vakazoitora taipisa nemoto taiita zvese for 44 years. VaIsraeri chavo vakagara murenje for 40 years. VaIsraeri vakagara murenje for 40 years.
40 fucking years vari murenje. Saka kana vaZanu PF vachiti Zimbabwe taiparadza for 44 years, that is nothing, because it only took a few hours. Jordani rakadzokera kumashure, Israel rakayambuka, Jericho rakadonha. We can conquer everything. God given grace. Tinaye Mikairi pakufamba kwedu, panzinde dzose. Tinaye mweya mutsvene, Jesu aribwera pakona Zimbabwe. Right, ndofunga munhu wese azvinzwira, munhu wese anzwa zvinhu zviri kutaurwa pano pachivhitivhiti chedu Zim HD. So tinokutendai nekuona kwamunoti zuva nezuva. Thank you for watching.